vaEfeso chapter 5 tingatangire pa verse 22. Ephesians chapter 5 ane mabhaibheri anenge angu page 189. vaEfeso chapter 5 verse 22. Hallelujah. vaEfeso chapter 5 verse 22. Yeah. Yes. Imi vakadzi muzvise pasi pavarume venyu chaivo sezvamunoita kuna She. Hallelujah. Hanzi imi vakadzi muzvise pasi pevarume venyu chaivo sezvamunoita kuna She. Hallelujah. Zvichireva kuti kune varume vasiri venyu chaivo naika. Kune vakadzi vanozviisa pasi pevarume vasiri varume vavo chaivo. Mudzimai dzidza kuziva kuti murume wako chaivo ndeupi. Hallelujah. Ndikurangarira mazuva edu tichiri vadiki, zvichiri kumbonetsawo mumba medu. Ndinorangarira rimwe zuva pakambobuda mashoko ekuti ndanetsana nemudzimai wangu ndikamuti kana ndiri murume wako chaiye uchaita chakati, asi kana uine mumwe murume haleluya. Saka chinhu chekutanga mudzimai ziva kuti murume wako chaiye ndiani. Kune vakadzi vanodherera varume vavo. Haleluya. Mufundisi bishop achipinda mumba anowaridzirwa Zambia. Mufundisi anopfugamirwa. Mufundisi anoitirwa kunzi zvataurwa chero kana mai vanga vaine $20 yavanga vakaisa mupiggy bank. Musuno ya bishop musi iwoyo inoburitswa. Asi baba kana vari mumba wakati ndine nzara vanonzi hapana chatinacho. Kana rari jongwe repamba baba wakati ndafunga ndasi ndikuda chicken avapiwe. Asi musuno ya bishop musuno ya mufundisi rinouraiwa jongwe. Zivai murume wenyu chaiye madzimai. Handisi kuti mundidherera henyu but ndiri kuti zivai murume wenyu chaiye. Hallelujah. Nekuti murume wenyu ndiye wamakapiwa naMwari. Hallelujah. Saka indinoshamisika nemudzimai anowaridzira Zambia mufundisi asi murume wake asingamuwaridzire Zambia. Zvinani utange wawaridzira murume wako. Hallelujah. Mufundisi whether wazomuwaridzira Zambia or not ya secondary. Usawanikwe respect a pastor in a manner that you cannot respect murume wako. Vafundisi havazviparidzi zvinhu zvakadaro izvo. Because ivo vanofarira kukudzwa. Vanotofara kuona mukadzi wemunhu achivapa respect yaasingakwanise kupa murume wake. Ndo vanozopedzisira vafundisi vakudanana nemadzimai evanhu. Iwe kana uri man of God, ezvinezvi tiri kutaura panapa tiri muleadership, handiti? Imi kana mavakuzoona semufundisi mudzimai wemunhu achikurespectai kupfuura murume wake, it's a red flag. Hamfaniri kuzvitendera zvinhu zvakadaro izvozvo. Ngatotsiurwa mudzimai uyu. No, zvakanaka ndinoona you treat me with respect. But handione uchidaro kumurume wako. I would rather utondidherera zvangu inini. Murume wako uzouya uzokudza kuti from today onwards handidi kuona uchidaro kuna mufundisi. Not the other way around yatinoona mumachechi kuti mufundisi ndiye anogarisa mudzimai pasi kuti mavatiro anoita murume wako asiriwo. Handisiri ndiri kudaro mweya waMwari. Hallelujah. We have churches where people have to be told, women have to be told by their pastor kuti mabatiro ari kuita murume wako asiriwo. That is wrong. What we should have is a church where murume wemunhu tells mukadzi wake kuti but dai pastor wavaitira chakati. Hallelujah. Vamwe vanotozoita mafaiti mumba. Mudzimai anoburitsa mari achiendesa kwa mufundisi zvisingazikanwe nemurume wake. Murume orwa. Iyo inoda kunyatsogadziriswa futi iyoyo.
because kune vhangeri rimwe rinotaura kuti ruoko rweruboshwe neruoko rwerudyi, but zvakuenda nekukura kwenyu. Ndataura tichitanga ndichiti ndiri kufara nhasi kuti tasangana tiri vanhu vakuru panapa. Hapana mukristu ari kutanga nhasi. Ndinova nekutenda kuti ndiri kuparidzira vanhu vakura munyasha. Haleluya. So kana vanhu vati kurei munyasha vanokwanisa kupiwa mabhonzo asingabviri kupa kune vana. Vana vanopiwawo mukaka. Kana tasvika pakukura taakunzwisisa kuti zvinokwanisa kuitika pane vari mumba munomu. Iyi mharidzo inogona kuzonzwikwawo nevamwe vasiri mumba munomu. Maybe it doesn't apply to them, but to us who are here, tinokwanisa kusvika musituation yokuti mai Mangozho vanosundwa nemweya waMwari kuti ndiri kuisa mari iyi kuna Mwari without consulting baba Mangozho. Isi taakunzwisisanawo nekukura kwedu mumweya kuti kana Mwari vadaro it's okay. Handingamudzivise. Neniwo futi aakuzivawo kuti ndikatora mari yakati ndikaisa muakaunti yechechi hakuite bongozozomba. Haleluya. Saka mudzimai murume wako chaiye. Handifunga kuti panapa pane anyone angade kuparidzirwa divorce and remarriage. Kuti munhu azive kuti murume wake akamuroora wekutanga iye ndiye murume wake kusvika afa hakuna mumwe murume wachazororwa naye. Anozongosunungurwa nerufu chete. Kana pano hapana murume waningaudze nezvekuroora mumwe mudzimai wechitu. Hapana murume waningataurire zvinezvi kuti aiwa haungarambe murume shuwa baba Chakombera ndogotanga kuvadzidzisa kuti hamungarambe mai Chakombera munoroora mumwe mukadzi yezvinezvi. Hasisiro mharidzo dzatingapedze nguva nadzo idzodzo. Saka kana zvanzi varume wenyu chaiwo tiri kunyatsoziva kuti ndevapi. Sezvamunoita kunasha. Ndakamboparidza nyaya iyi ndikati isusu tinonzi tiri mwadi yakanyorwa. Haleluya. Mharidzo yakasimba yatinoparidza haisi yatinoparidza sezvandakaita ndakamira panapa. Mharidzo chaiyo ndo yandoparidza ndiri kunzewo. Haleluya. Mharidzo chaiyo ndo yandinoparidza ndiri kunzewo. Because action yatinoita iyi itsamba yakanyorwa. Why marriage is so important? Vasingazive vari kutyora nyaya yemarriage because havasi kuziva kuti marriage imharidzo yavari kuparidza. Vanokutsamwira because havazizivi. Musi wavachazoziva kuti by conduct of their marriage vari kuparidza Jesu Kristu nekereke yake, no musi wavachanzi bha. Kumunogozodivorsa sei? Imi muri kuparidza Jesu Kristu nekereke yake. Muri kutaura kuti chii pamusoro paJesu nekereke? Mumwe achati ko abuse ko chichi hatingati mwana wevanhu arohwe kusvika afa. But izvozvo zvevanhu vanenge vasina kupona. Iyi mharidzo yakanzi vaKristu mumba mavo. Iyi mharidzo yevaKristu mumba mavo. Haisi mharidzo yevanhu vari kutanga kutendeuka kana vasati vatendeuka. Iyi mharidzo yevanhu vakakura iyi. Iyi mharidzo yevanhu vakaberekwa kutsva, vanhu vari sanctified and baptized by the Holy Spirit. Zvichida tingati mharidzo yevanhu vari kutori muleadership. Tosaka mweya waMwari watipa mharidzo yakadai pamwe. Zvichida nekuti tingori nevanhu vakuru. So hatingatarisire kuti anyone in this room achiri kurova munhu kana kutuka munhu. Saka divorce inozowanikwa kupi? Saka Adam na Eve, iwewe nemudzimai wako, Kristu nekereke. Rudo rwaKristu kukereke runofanira kuonekwa pauri rudo rwako kumudzimai wako. Ukaona ndichiri kuverengera kuti ndakambokuregerera pakati, ndikakuregerera pakati, ndikakuregerera pakati, aiwa handisi kuparidza Kristu nekereke. Because Kristu akandiregerera kangani? Kristu akaregerera kereke kangani? Naiwe mudzimai, ndo zvawakanditira last week, last month uchiri kuziva kuti wakambonditira chakati. Hey, handei pamberi. Verse 23. Yes.
Nokuti murume musoro womukadzi. SaKristu musoro wekereke. Iye amene ndiye muponesi womuviri. Haleluya. Hey, iyi nyaya iyi kai. Vanhu havanyasoinzwisise. Murume haasingori musoro wemba chete. Murume musoro wemukadzi. Hazviparidzwe mumachechi izvo. Hazviparidzwe mumachechi. Kuna Mwari kana vachitarisa vanotoona murume uriwe musoro wemukadzi. Hakuna imba ine mweya waMwari inoita mavision 2 azviite. Vision inobva kuna Mwari ichipiwa murume. Ukaona mukadzi nemurume vachirwisana kuti totenga mota rudzi kana totenga imba kupi kana tovaka imba kupi, pane problem. Iye mudzimai anofanira kutoziva kuti ndakauya kuzoroorwa. Tosaka kauchichinja sene. Wakasikwa iwewe kuuya kunobatana nemurume, kunosimbisa semubatsiri akafanira pabasa raiye wauri kuenda kwaari. Andinogara ndichitaura kuti bharidzo yandinoparidza isi yangu andina uritanga vhangeri rakatangwa kane murume wedu. Isi tiri mudzimai chete tiri kungoteera kusimbisa chaakatanga kuti chirambe chichienderera mberi chive nechibereko. Last time takaparidza tikati sezvinoita murume ndiye anouya neseed, oisa seed mudzimai. Kana murume aisa seed mudzimai ova nepamuviri, ova nevana vonzi vabva kumurume. Zvinoita kereke. Ishe Jesu Kristu akauya neseed. Seed racho ishoko raMwari. Saka shoko raMwari kana rauya richaiswa mukereke. Kereke yova nepamuviri, yova nevana. Mona kereke yakuita vana. Haleluya. Saka mudzimai anofanira kunzwisisa. Zviya zvekunzi ndakambonzwa mumwe muchato uchiparidzwa nemufundisi vaya vanozvituma kunzi I am a man of God but asina kutumwa naMwari. Zvonzi murume ndiye musoro but mudzimai ndiye mutsipa. Murume musoro hautende kana mutsipa. Hey, vanhu vanoda kutiza shoko raMwari vasingade submission. Madzimai acho haadi kusubmita kuvarume. Unonzwa izvi zvinoizwa kutaurwa kunzi if you lead properly it's easy for a woman to submit. It's a lie from the devil. It's a lie from the devil. Yekunzi you respect respect is end. No, you can't just and the respect is not demanded. It's mushoko raMwari hatidaro manje. It's not Jesu akatida isu tisatamuda. Asi zvekuti Jesu akatida nekuti takamuda. Saka yenye yekuti respect is end mushoko raMwari hakuna. Ukanzwa munhu achitaura zvekuti respect is end, haasi kutaura zvemushoko raMwari munhu. Ndezvemunyika izvo. Isusu mushoko raMwari tinoti respect whether or not. Kana ari murume wako chete unosubmita kwaari. Haleluya. Amen. Whether anogona kufasta hagone kufasta unotosubmita kwaari chete. Kuyo waimbororerwe nemunhu asingagone kufasta. Waimbororerwe ndo nyaya dzatichadzidzisa kuyouth idzi. Mweya waMwari rumwe zuva wakambondichemedza uchitaura kuti vana vaparara. Kunokusarudzwa mayouth leader achingosarudzwa mumakereko havazivi chii. Zvinhu zvinofanira kudzidziswa vana vachiri kuyouth izvi kuti vana vazoziva kuti uri kuziva here kuti murume wauri kuti I love you uyu unofanira kuzosubmita kwaari sezvaunoita kuna Kristu. Zvino kana asingagone kunamata uchasubmita kwaari sei? Haikona kuzotanga kuti I will submit to you if you do zvinhu zviri proper. Iye murume wacho onai zvaanoita nemagirlfriends ake, onai zvaanoita anononoka kuya kumba. Hey, Ishe havana basa nazvo zvese izvozvo. You are supposed to submit to him anyway. Amen. Newewo murume futi muchaona chapter yacho inoendawo futi kuvarume. Kana wakatadza kusarudza very sorry. Because unofanira kungomuda futi still. Asi zvekunzi ndichazongokuda chete kana wakunditeerera kana hey, Jesu Kristu akatifira wani. Tatiri vatsvene here paakatifira.
love chaiyo ndo patinozoona kuti nyika haisati yanzwisisa chinonzi love kuti chii. Hallelujah. Amen. Hanzi murume ndiye musoro nemudzimai. Musoro wemudzimai. Dzimwe dzimba mudzimai varungu vanoti hanzi she wears the pants. Ndiye anodecide. Azvienderane azviparidze shoko raMwari izvozvo. Mudzimai simba redecision unotoriwana kumurume. Ndokurangarira mazuva edu atakatanga kusimba kunamata. Taiti so tikaita maproblem tikanetsana. Taisvika papoint yekuti right, let's pray. Uyu enda kukona kwake, indoenda kwangu tonamata. Takazova nerevelation yakatibatsira. Revelation ndeyekuti murume wakamupiwa naMwari. Iwewe kanaona murume achiita zvisiri izvo, wochiti Mwari ndima akanipa murume uyu. Shoko renyu rakati ndofanira kusubmita kwaari. Kana riri benzi ndakusubmita kubenzi ramakandipa. Chigadzirisai benzi renyu. Hallelujah. Amen. Inini Mwari, kana rasvika zuva rekutongwa, muchandiona ndakachena pamberi penyu because I have submitted to this man. Amen. But kana ari kundipinza mudondo, mupei mhosva imimi. Chimugadzirisai imimi. Inini ndakutora shoko renyu kuti ndotendeka kwamuri neshoko renyu kuti mati ndofanira kusubmita kwaari. Ndokuipedza nyaya yacho. Ende iye akatendekawo Mwari wacho. Munoona notanga kumupa neupita murume uyo agomugadzirisa. Amen. Hallelujah. Manje murume akati handinzwaro, mukadzi obva ati handinzwaro, moita machongwe maviri. Hey, Solomon akanyora akati zviri nani kugara pamusoro wekona pane kugara nemudzimai anokakavara mumba. Rimwe vhesi robva rati yakafanana nedripping tape inenge ichiti mvura mujagi do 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 aukotsire do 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 usiku wese do do. Ishoko raMwari iro. Hallelujah. Amen. Saka madzimai muziva kuti murume ndiye musoro wenyu. Hey, nyaya iyi yakatooma iyi. Kutosvika papoint yekuti kana iwe uchifarira jojeti yasingafarire jojeti, ane mvumo yekutotaura kuti jojeti yako ishamwari kaimbosara. Ko ndiye kamusoro wako. Ndiye kamusoro wako. Kana uchifarira viscose, iye viscose isingamiitire, ane mvumo yekutaura kuti but viscose yako shamwari. Because zvanzi sei zvatinoita pana Kristu. Because Kristu kana ati mudzanga siya, tinosiya mudzanga, handiti? Kana Kristu ati siya mudzanga, iwe utosiya. Hazvina kuti but Kristu mudzanga ndinouda mani kani yawe. Unongoti murishe. You are the Lord. You are the Lord. Zvamada izvozvo. Nekuda kwekudaro murume achasiya baba wake namai vake. Nemudzimaiwo. Hallelujah. Amen. Zvakatopfuura izvi. Kwedu takakura chidai. Zvakatopfuura. Hallelujah. Amen. Handi kumberi zvedu. Verse 24. Asi kereke sezvairi pasi paKristu. Vakadzi ngavadarowo pazvinhu zvose kuvarume wavo. Pazvinhu zvose. Pazvinhu zvose. Haikona pakuti pakubika muriwo chete. Kuti baba vangu havadi mafuta saka ina handivaisire mafuta. Hanzi pazvinhu zvose. Hallelujah. Amen. Pazvinhu zvose. Kana pari padriving, amai kana muchidriva nenzira isingadiwe nababa, mototeerera kuti baba vari kuti chii. Hallelujah. Handisiri ndiri kudaro ishoko raMwari. Kana ndiri kunyeba monditi aiwa mufundisi chimbochinjai. Hallelujah. Hanzi pazvinhu zvose. Meaning kuti murume indiri kutoona kuti apa pashoko raMwari riri kutaura kuti murume ndiye anodetermina culture yemhuri. Murume ndiye anodetermina culture yemhuri. Kuti isusu tichataura nenzira yakati, tichafamba nenzira yakati,
tichatenga zvinhu zvakati, tichaita zvakati. Murume ndiye anotozopa simba kumudzimai seKristu zvaanoita kukereke. Kuti aiwa, kana zviri zvemufiriji, aiwa mukicheni hamusi mangu, chionai zvekuita imi mamai. Haleluya. Kana murume akadawo hake kuti aiwa, nyaya dzemaketeni ndikuona kuti ndedzechidzimai, chionai zvekuita. Isimba raunenge wapiwa nemurume wako. Zvazvemumba menyu. Hakufani kumbova nenguva yokuti mudzimai anoita zvekuomesa gotsi, kuita something zvemusoro wake, zvokuti murume wake anogara pasi kuti vakomana chandakazviitira. Haleluya. Amen. Nhasi tiri mudzidziso iri different. Haleluya. Amen. Ndozvatichange taakudzidzisa mayoung couples zvinhu zvakadai so izvo. Vana vacharoorana mukereke yaMwari vanofanira kudzidziswa zvinhu zvakadai so. Kana maakuzodzidzisawo mukazoita mabranch enyu, mukazoita ndozvamune muchifanira kudzidzisa vana izvo. Vana vachiroorana vanofanira kunzwisisa zvinhu zvakadai so. What is a man? What is a woman? What is the purpose of a man? What is the purpose of a woman? Nharo hadzizombovapo mumba. Kunetsana hakuzombovapo, divorce haizombovapo. Pazvinhu zvose. Kune mamwe mavhesi anotonyorwa, Apostle Paul manje vaitaura zvinhu zvese. Kana zvemubedroom vaizviparidza Apostle Paul. Kuti we mudzimai kana waroorwa nemurume, utoziva kutoti muviri wako hauchisiri wako, wawe murume. Newo murume ufuti. Hallelujah. Amen. Handi kumberi. Verse 25. Imi varume, idai vakadzi venyu. Kristu sezvaakadawo kereke. Akazvipa nokuda kwawo. Hallelujah. Amen. Varume kana muchifunga kuti nhasi tiri kungouya kuzorova vakadzi. Nemiwo varume, idai vakadzi venyu. Amen. Enda zvinangonzi idai vakadzi venyu chete. Zvanzi saKristu sezvaakaita kukereke. Saka isu varume kana tisiri kuda vakadzi vedu nenzira yakaita Kristu kukereke, totofanira kutotendeuko. Amen. Nzira yaKristu kuda kwaakaita kereke akaita sei? Kristu haana kumirira kuti kereke yaakundida manje, saka ndakuchizotanga kuida. Kristu akada kereke isati yamuda. Kereke yakati tiya muzvivi, akasvika kuifira. Are you willing to die for mudzimai wako? Are you willing to protect mudzimai wako? Ukaona murume anogara pasi achinyeya mudzimai wake nevanhu, ari kuparidza Kristu nekereke. You should protect your wife, even to a point yekuita fuza. Nekuti Kristu akatarisana naBaba, anonzi vanhu ava vatadza ava, tofanira kuvaparadza. Anoti aiwa, paradzai inini zvangu. Hallelujah. Amen. Vakaoma ivapo. Zvinoita easy kana zvichinzi vakadzi itai zvakati kuvarume handiti. Zvichireva kuti according to the word of God, izvozvi zvidhoo rikavhurwa, mbavha dzikauya dziine pfuti, dzikauya dzichida kupfuura kana mudzimai ari munomu, tofanira kuona murume wacho achiti auraya hako inini. Handi ndo zvakaita Kristu pakereke. Amen. Ndo rudo rwacho. Haikona zvekutengerana ice cream nemaruva zveValentine's Day. NdezvekuIjipiti izvo. Zvokuti varume ngatitengerai varume vakadzi Valentine's Day, but mbavha ikauya unoti ndezvekwako izvo. Hallelujah. Amen. Munozviziva imimi vana imimi kuti mai venyu hapana zvemunhu, njere hapana. Inini ndinitori nemusoro, mutotaura neni chete. Kana yatosvika kuna mai venyu hapana, but Valentine's Day unotenga.
kana wasvika kuvabereki vako hai munongoziziva kuti ndakangoroora paya ndisingazivi. Dai ndaiziziva ndaisambomuroora munhu. Zvamuri kuitirwa zvitori nani, indotoitirwa zviri wesi kumba uku. Izvozvizvi kana muchiona ndichitouya kuholiday kudai ndotomboti ndifurwe nemhepo. Hazvisiri izvo zvinoita Kristu. Hazvisiri izvo zvinoita Kristu. Kristu anosvika pakufira mudzimai wake, kusvikira atora utsvene hwake iye opa kumudzimai wake, opedzisira atora zvivi zvemudzimai wacho ozvisa paari iye, oroverwa kuroverwa kunonyadzisa. Vanhu vanomboziziva here kuti Kristu akaroverwa? Vanhu vanoita zviri dignified. Angasina kupfeka kaKristu, akasvika pakunyadziswa kwekupedzisira. That is love. That is love. Saka kana wakuti unoda mudzimai wako achikutadzira nhasi, achikutadzira mangwana, achikutadzira mangwana, achikutadzira uchingoramba uchingodzoka. That's why inini ndisingabelieve kuti men of God can divorce. Because divorce to me is the final nail of unforgiveness. Kuroera coffin kuti go, the final nail. Kuti nyangwe zvikadi irreconcilable differences and ife ndakakuregerera ndozvinoreva divorce. Saka uri kuparidzei pana Kristu? Toda kutenda Mwari kuti nini kubvira kudhara nyangwe ndandisati ndanyanya kusimba pakunamata. I always used to say this. Kuti mudzimai uyu wandakaroora uyu kana tichirambana mukazwa kuti tarambana ndiye anenge abuda mumba. Ina una kwandiri kuenda. Hallelujah. Amen. Nekuti Kristu ndo zvaakaita akatendeka kukereke to the last degree kuti kana vandiramba ndivo vanondiramba but nandivarambi. Hallelujah. Andipa vhesi yekumberi. Verse 26. Kuti aite tsvene achinatsa nokushambidza kwemvura pashoko. Yes. Achitifida shoko. Achitina murume iwe ninguva yekupa shoko kumudzimai wako. Sometimes you see couples yekuti murume anoda Mwari zvisingaite, murume anonamata zvisingaite, mweya waMwari uri kubata, but mudzimai opposite. Tora example ya Kristu. Chinano chawasvika ichocho unofanira kuyevawo mudzimai wako. Zvawadzidza izvozvo unofanira kuti mudzimai wako achidzidzawo. Tendera mudzimai wako kuti akubvunze mubvunzo. Ko baba shoko raMwari parinoti chakati, ayo rinoreva chakati. Ko baba shoko raMwari parinoti chakati, rinoreva chakati. Ipapo ina ndichazive totozoenda kunobvunza mufundisi. But ipapo rinoreva chakati. Wawana revelation haisi yako wega uchipowo mudzimai wako. Ko Kristu ndo zvaaita. Aidzidzisa mudzimai wake. Ogara pagomo otanga kutaura kuti kana iri nyaya yakati imamuzivire kuti zvakadai, ko imamuzivire kuti zvakadai. Ndo zvaita Kristu. Hallelujah. Amen. Handi pamberi. 27. Kuti azviisire pamberi pake kereke inobwinya, isine gwapa, kana kuonyana, kana chinhu chakadai, asi iwe tsvene isine mhosva. Yes. Varume tinofanira kushongedza madzimai edu. Ende muri kuona Kristu zvakaitika. Kristu haana kuwana mudzimai uyu ari nzira yaanoda, handiti? Kristu anga ine image yemudzimai waanoda, handiti? But Kristu manje akasvika pakuzopanelpita mudzimai uyu kusvika aita sei? Aita nzira yaanoda. So it is the duty of a man to groom his wife as well. Kana mudzimai wako asingagone kugeza, iwe semurume manje hauchadhazi chapa chichi utotanga kuti aiwa
unoziva my boy zvakadai kapfekero kwakadai so ini akandiitire toda kuti mupfeke so kana muchidya modai so kana makudai so modai ndo zvakaita Kristu ka ndo rudo rwacho. Why ari kuita izvozvo? Because aida kuzopresenta pamberi pake mudzimai anomufadza. Iwewe manje instead yekutanganisa vana Georgina uchitora wako mudzimai manje umuchiti inini ndinoda mudzimai akadai kusvikira wazvimisa pamberi pako mudzimai anoita sei anokufadza iwewe. Handisiri ini shoko raMwari riri kutaura. Hallelujah. Amen. Ande pamberi 28. Saizvozvo varume vanofanira kuda vakadzi vavo semiviri yavo. Unoda mukadzi wake unozvida. Yes, because mukadzi wako muviri wako. Hallelujah. Amen. Saka iwe kana uchita take care of muviri wako nenzira yakadai tarisira kuti mudzimai wako uchamudaro. Ende iyi inoenda manje kuvarume vanorova madzimai, because uri kurova muviri wako kaiwewe. Sekuzvida kwaunoita iwewe unofanira kudawo mudzimai wako. Zvitengera masutu 25, masutu 50, masutu 75, mudzimai haana kana 1 costume. Bhutsu unotoita kushaya kunzi hey imba toisa dzimwe bhutsu kupi, baba vari kungotenga bhutsu nebhutsu, mudzimai haana kana 1. Patoda kutendeuka ipapo. Hallelujah. Amen. Ande kumberi Verse 29. Nokuti hakuna munhu wakatongovenga nyama yake. Yes. Asi unoipa zvokudya nokuichengeta. Yes. Kristu sazvaanoitira kereke. Yes. Ande kumberi 30. Nokuti isi tiri mitezo yemuviri wake. Yeah. 31. Naizvozvo munhu uchasiya baba wake namai wake unamatire mukadzi wake, iwavo vaviri vachava nyama imwe. Chakawanzika ichi chikuru, asi ndinotaura zvaKristu nezvekereke. Asi imiwo mumwe nomumwe ngaade mukadzi wake sezvaanozvida iye, nomukadzi ngaatye murume wake. Yes. Hanzi murume uchasiya baba wake namai wake ugonamatira kumudzimai wake. Mudzimai wachasiya baba wake namai wake achita sei? Anonamatira kumurume wake. Iyi nyaya yakatanga kutaura kuna Genesis. Ndofunga takamboita maridzo iyi. Tikazvitaura tikati nyaya iyi yakavanzika. Vanhu vangu vasingazive, vamwe vakangoti mavhesi emuchato chete. Havasi kuziva kuti nyaya iripo itori mharidzo iri kuparidzwa iyi. NezvaKristu nekereke. Because nyaya yanga iripo ndeyekukristu. That's why muchato usingapunzike. That's why zvisingatenderwe kupunza muchato. Because mukapunza muchato muri kuparidza pamusoro paKristu nekereke. Muri kutotaura kupatsanurwa kwaKristu nekereke. Muri kuti Kristu akafira mahara. Because Kristu akafira kuzobatanidzwa nekereke yake nekusingaperi. That's why achizoti for I am the Lord and I hate divorce. Hallelujah. Amen. Ima hamuzivi here kuti kana shoko raMwari richitaura nzvimbo inotorwa semukadzi. Mudzimai uyu ainzi Babhironi, mudzimai uyu anonzi Jerusarema. Kwanti last week takaparidza tikati mai vedu Jerusarema. Tikati gomo rinonzi Mount Sinai amai, nzvimbo inotorwa samai kazvo. Ko ima hamusi kuona here kuti Ishe Jesu Kristu murume akasiya mai vake kudenga nababa vake achiuya kuzonamatira kumudzimai wake. Hallelujah. Amen. Saka kutoparidza mharidzo ikoko utori papulpit pawaenda kunobvisa mari kwana atezvara wanga utori papulpit. Pawaita muchato vanhu vachipururudza wanga utori papulpit. Muchitenga madrinks kuti vanhu vashota madrinks utori papulpit ipapo. Wozouya mangwana kuti tichisina kunzwisisana, ndakaita mistake, rega nditotsvaga mumwe. Uri papulpit.
but uri kuparidzei manje pamusoro paKristu nekereke. Every time you look at your marriage, you should think of Christ and the church. Amen. Zvinoita easy. Even manetsana mumba, zvinoita easy mukazvitarisa from that perspective. Kuti asi shamwari, isi tiri kutaurei pamusoro paKristu nekereke. Hongu ndakutadzira hangu, but tiri kurevei pamusoro paKristu nekereke right now. Hongu wanditadzira hako, but zvatakuita izvi tiri kurevei pamusoro paKristu nekereke. Inobva yagadzirisika ipapo. Pachaita time ichaitwa counseling. Mafamilies anenge anetsana, mogarisana pasi, munovhurira mavhesi iwayayo. First question yamunovhunza kuti saka zvamuri kuita izvi maakutaurei pamusoro paKristu nekereke. Kuiwewe baba muri kungoramba muchiroverera amai nemamistakes avo. Kristu zvinorevei pamusoro paKristu nekereke zvamuri kuita. Hamukwanisi kuvaregerera sei? Kwaimimi amai mune shuwa kudherera murume wenyu. Muri kuparidzeiko pamusoro paKristu nekereke? Hainetse counseling yacho iyi. Problem iriwo ndeyekuti machechi manje akuda kutedzera zvemuhollywood zvepaTV, vanoda kutedzera zvavanonzwa munyika, vanoda kutedzera zvemastandards epanyika nezvepanext door nezvepachichi. No, ina haitombondinetsei. Ndinongoti vanhu makagamuchira she, munonamata Mwari, munotya she. Okay, uyai kuno, Bhaibheri rinoti Kristu nekereke. Iwe ndiwe Kristu, iwe ndiwe kereke. Chitaura nyaya yenyu tinzwa. Oh, iwe kereke iwewe, uri kureva kuti Kristu ari kuita sei? Hausi kufarira kuuya nguva dzaanouya. Alright, saka kereke naKristu inogadziriswa sei kana pakadaro? Oh, saka iwewe Kristu uri kuti chipa musoro pekereke. Handiti iwe ndiwe unofanira kumunatsa here iwewe? Handiti ndiwe unofanira kumukorekta here iwewe? Ko uri kudii kumukorekta? Handiti uri kuti hausi kufarira chimiro chake? Ko handiti Kristu akanatsa kereke yake, akaisvitsa kuiumba panzi kusvika paanoda pacho, kukuita akazvizvozvo? Simple. Yatogadzirisika nyaya. Vanhu vanoita macounseling 20 years vachiita counseling kasi kusaziva shoko raMwari. Mweya waMwari hautombotore long time like that. Kuti ungogara pasi kuti munoziva here kuti pamakaroorana paipa muri papulpit, munoziva here kuti ezvino izvi mutori tsamba dzakanyorwa ezvino izvi muri kutoverengwa so muri tsamba setsamba yainyorwa naApostle Paul kuvaEfeso. Saka imutori tsamba izvozvizvi, mutori mharidzo, muri kutotiparidzira so. Saka muri kutiparidzira chii pamusoro paKristu nekereke? Yatopera nyaya yacho. Hallelujah. Amen. Rekaiti patangoenda nechapter 6 yacho futi. Tiite verse 1 to verse 9. Chapter 6 verse 1. Imi wana tererai vabereki venyu muna She. Yeah. Nokuti ndio zvakarurama. Imi vana tererai vabereki venyu muna She, nekuti ndo zvakarurama. Hallelujah. Amen. Vabereki vedu muna She tinovaziva. Kana taakurayirwawo ngatibvume kurayirwa. Amen. Iyaye vamwe manje vanenge vachiti ndinoziva, vachirayirwa kudaro bva aiwa but inini painternet ndakaona zvichinzi. Vamwe aiwa kwandinobva inini ndakanzwa zvichinzi. Aiwa kana muri vana bvumaiwo kurayirwa. I think it's self-explanatory. Handei kumberi verse 2. Verse 2. Kudza baba wako namai vako ndiwo murayiro wokutanga une chipikiro. Nekuti kwakanzi kudza baba vako namai vako kuitira kuti mazuva ako awande panyika. Ndiwo wega murayiro une chipikirwa. Mimwe mirayiro yese yaingonzi ita so, but this is the only one yakabva yapiwa ine promise kunzi ukangozviita chete uchabva wawedzerwa mazuva panyika. Zvichida pamwe wachifanira kurarama 70 years obvanzi taakuwedzera ne20 dzimwe. Pamwe taakupinzwa mu100, pamwe 120. Handei kumberi verse 3. Verse 3. Kuti uitirwe zvakanaka, ugare nguva refu panyika. Exactly sezvatataura verse 4. Nemi madzibaba, regai kutsamwisa vana venyu, asi varererei pakuranga nokurayira kwaShe. Yes, madzibaba musatsamwise vana venyu. Don't provoke vana. Handiyambotaurwa futi yevabereki mukereke.
zivai kuti vamwe vanobva vazoita vabereki mukereke votanga kurova vana newaya tokonya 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 kusvika vana vaita hasha vakuti kana zviri izvozvo utungamiriri rudzi hwakadaro. Ivaiwo nemwoyo munyoro nemwoyo murefu, haikuna kuprovhoka hasha muvana venyu. Kana ivo vana venyama chaivo vamakabereka nenyama, itai muchiyerura, itai muchiyerura. Nhasi ndaranga vana vangu, ndine nyaya ndachivagadzirisa nayo, but ndinotoita ndichiyerura because handifaniri kuprovhoka hasha mavari. Ini ndinofanira kuvati vanzwisise kuti ndakatumwa naMwari kuti ndivarere. Haleluya. Kana ndichidaro handisi kureva kuti Mwari vanoti nhasi ndakutuma kuti uzorera vana. Umwe neumwe akapiwa mwana akatotumwa naMwari kuti avarere. Amen. Kungopiwa mwana chete naMwari, watotrustwa naMwari kuti urere vana ivavo nenzira dzinodiwa naMwari. Saka even pakuvaranga pacho unofanira kuvatsanangura kuti vanzwisise why you are doing it. What is the point? What is the objective? What is the outcome? Because nyaya iripo ndeyekuti vana havasi vako ndevaMwari. Unofanira kutova nechityiso kuti uchatongerwa marerero avakaita vana. Ukavaregererawo futi vakataika, Mwari achakutonga nazvo. But at the same time havasi kuprovhoka hasha mavari. Unovaranga nerudo. Mwana harohwe nehasha. Mwana harohwe nehasha. Haleluya. Handi kumberi. Verse 5. Imi varanda, tererai avo vari vatenzi wenyu panyama, nokutya nokudedera nemwoyo yakarurama, muchizviita sokuna Kristu. Haleluya. Kana uri kubasa kwauri kushanda, ivo munhu akatendeka. Vaunoshandira ivavo tendeka kwavari. Haleluya. Tendekawo kune vaunoshandira ivavo. Usamirire kuti uzotanga kumonitwa kana kufudzwa kana kuitirwa makamera kana kuita sei. Tendekawo. Bhaibheri rakanyorwa panguva yekuti vanhu vangu vachiri kuita zvemaslaves. Ndo imwe problem iri kuitika izvinezvi kuti vanhu vanotaura kuti bhaibheri renyu rinobvumidza vanhu kuti vaite maslaves. Bhaibheri kune zvimwe zvinhu zvokuti Mwari haana basa nazvo. But zvakwauri kuti iwe unoda Mwari here or not. Kana ukatarisa kunge Mwari vanodzvinyirira, then watobuda munzira yaMwari. Because vamwe vakabva vati ma-human rights, obva vati saka kana bhaibheri richiti vamwe vanhu vabvumidzwe kuita ma-slaves, saka hapana ma-human rights. Ndo zvimwe izvo zvinokonzera kuti vanhu vazoti saka vari kutirambidza kuita ngochani kana kudanana vakadzi nevakadzi, varume nevarume, saka hapana ma-human rights ipapo. Zvakwauriwo. Isedu takamuda Jesu, tikada kumunamata zvakadaro. Haleluya. Amen. Handi kumberi. Verse 6. Musingabate kana muchionekwa bedzi savafudzi vavanhu, asi savaranda vaKristu, vanoita kuda kwaMwari nomwoyo wose. Ndozvatambotaura zviya kuti musatendeke pabasa kana shefu aripo chete, kuti pamunoonekwa chete, asi tendekai nyangwe musingaonekwi. Zvakafanana nevafudzi, kuti Kristu aripo wasipo makatendeka. Haleluya. Handi pamberi. Verse 7. Muchibata nomwoyo wakanaka, muchizviita sokuna She, musingaitiri vanhu. Hanzi musingabate kana muchionekwa bedzi savafadzi vavanhu, asi savaranda vaKristu vanoita kuda kwaMwari nomwoyo wose. Saka isusu manje tofanira kuita kuda kwaMwari nemwoyo wose. Nemwoyo wose. Kuzvipira nemwoyo wose. Haleluya. Muchibata nomwoyo wakanaka, muchizviita muchizviita sokuna She, musingaitiri vanhu. Haleluya. Kutendeka kwako ngakuve kutendeka kuna Kristu. Whether people acknowledge or they don't acknowledge, whether people see it or they don't see it, whether people thank you or they don't thank you, whether people realize or they don't realize, whether people appreciate or they don't appreciate, iwe zoti uri kuitira Kristu.
Amen. Verse 8. Muchiziva kuti chinhu chipi nechipi chakanaka chinoitwa nomunhu mumwe nomumwe uchachipiwazve naShe, kana akasungwa kana akasununguka. Hallelujah. Verse 9. Nemi madzishe, muwaitire saizvozvo, murege kuvatyisa, nokuti munoziva kuti Ishe wavo nowenyu uri kudenga haatende zvinoonekwa zvomunhu. Hallelujah. Pataurwa nevanhu vanoshandira vamwe, handiti? Kana nemowo munoshandirwawo, chibataiwo vanokushandirai zvakanaka. Chivabataiwo zvakanaka. Tiri munomu tiri kuona vamwe vane mabusiness vari munomu. Saka if someone works for you, bataiwo munhu zvakanakawo. The way yaungade kuzobatwawo iwewe, dai wanga uchishandira mumwe munhu. Ukuona zvekuti ndichishandira mumwe munhu handidi kuti andidai chiregerewo kuzviitwa kuvamwe. Muchiziva kuti Kristu vanopawo mubayiro, uye vanoona zvinoonekwa nezvisingaonekwi, vanozviona zvese. Hallelujah. Tatingorayirwa mafambiro atinofanira kuita sevaKristu mumba mavo, kuti vakadzi munofanira kuita sei kuvarume venyu, varume munofanira kuita sei kuvakadzi venyu, vana munofanira kuita sei kuvabereki, vabereki munofanira kuita sei kuvana, vashandi munoita sei kuvashandirwi, vashandirwi munoitawo sei kuvashandi. Ndozvinoonekwawo sevanhu vanonamata Mwari mumweya nemuzvokwadi. Hapafaniri kuwanikwa macomplaints ezvinhu zvakadai kumunhu anonamata. Idzi dzamharidzo dzinopiwa kuvanhu vakapona. Because handifunga kuti pane achada kuparidzirwa kumwa doro panapa, handifunga kuti pane achaparidzirwa kuputa mbanje panapa, but zvazvinhu zvakadai so manje. Kana taakumberi uku tayambuka sekereke yaMwari, tese taakufamba zvakanaka, taakudzidziswawo zvinhu zvakadai so, tichapindawo mumharidzo futi dzinenge dzichidzidzisa kuti kana even tiri paungano kudai so sekereke yaMwari, tichatanga kubata kereke sei, tichatanga kunamata sei, tinge tichitaurirana sei. Ndopane pachitaurwa kunzi kana mumwe akasumuka akaita ndimi dzake tinozomuita sei, kana mumwe akasumuka akaita, I think takatomboita mharidzo futi yaitaura kudaro, akaprofita tinozoita sei, kana mharidzo yauya tinoita sei, kana taakuzoimba tinoita sei. Hallelujah. Zvinenge zvazvevanhu vati kureiwo, vekuti there is no need yekuvaudza sanctification, there is no need yekuvaudza kuita born again, because vanazvo kare. Hatingarambika tichiparidza kuberekwa kutsva munhu wese akaberekwa kutsva munomu. Hallelujah.